kutenda mbatu wa shikara kutenda ni mkutu wa mkutu wa kutuko madumayani mungu paramende kwa quarantine lewa na nopa mbase mituro yangu mbatu wa shikara kutu shinangwa chedu chekwende sa mungu quarantine chekutano barali ega chungorora kutiana utachona ere ozonza ende hake kumba saka pano akungoenda asi hospital anoenda kana ane mwana wake nemwana wake kana ane nhumbu nhumbu yake asi kana pane zvarwadza une vanhu vese varimo wedha une nhumbu une mwana kana kuti une diabetes veutano ndopa vanozotumirawo vanhu vavo vanoongorora kuti hapana zvinetswa ii asi kwarantaini basa rayo nderekuti kusatapurire vari kunze apa ina zvimwe zvairi kuita basa rairi kuita kana une chirwere chako nechirwere chako kukwarantaini unogara nacho kana usina hauna For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page, 263chat.